basi. Because mari yacho yekumutengera ndinayo. Iwe Freeman, ibva watonyarara zvako. Ko. Ibva zvatatanga kudanana, hapana chawatombonditengerewo. Aiwa, ndakakaita kutengera ndaizokuona kwanga autograft kapepe. Nei. Imi? Muri kutorevesa kuti munodanana ipapa? Tinodanana. Yezo zvari masureni. Hamuna kumbofitana kana. Hamuna kana. Senge iwe blazi ndichikutarisa zvangu soka. Iwe ndiwe munhu akableya. Iwe. Iwe. Blazi ndomukwadza azvisiri ndumusochi. Auna Saka mndo zvamunopota muchindinyaya pana muchindita mubaranzi wenyini. Freeman, satomboda zvako kundityisa. Pane chawatombonditengera herewo kubva zvatatanga kudanana zvacho. Aiwa, unoziva pepe takazongovhiringidzika wokapo unoziva dati kubva zvawatanga kupopa wakadzoka uchinditi uri musojewo pane chawatombonditira. Aiwa, mira ndichakutingira tisati tamboenda teseka kutona zvinoziva so. Aiwa, iza ndichakutingira teseka kutona zvinoziva so. Aiwa, iza ndichakutingira. Saka unonditengera rini? Hatinongodhisaidha zuva. Hazvinetsi izvi. Thanks, guys. Mavana, ndivana vachitraira mukorido mavo. Kwenda. Hi. Ndio nitaipira mani new price list. Yakudara vangu episa ndio. Okay. Akutokodzera zvako basi. Kodzera so ni natural. I only like to know irana sterling. Otherwise ndaenda kakufaya. Can you afford? Anyway, ingwe izvo. 5 okay. And ku lunch. Good. Uzongoya uchitaipa. Now you're talking. Sebeza cheko kwenda kuri. And yusikamira. Usimunuka kani. Manyeriwo. Time. Ati tokenda ku lunch. Ayi watunuka udzoka kumiza kutora mani kuti. Zvakon. Handi. And I think that guy Anton did that shit and then the company. The guy. I'm telling you, Von. Just imagine every day I got a money pay, go to check. I don't do the phone, but I don't have a phone to go for nothing. But it's a one doctor. I tried to put a point. Yeah, so no kind of name say guy. And you know what? Pati and Rukudaga, Echiga Baba, and now, but yeah, and I don't got about I don't want to bench to catch it. Yeah, can you shoot? When you say, and a second daroga, go for it. In lack of teacher say, to about down in Mara, but she no ramp somewhere. You know that guy is down to it, and about the one to the Basava. Just imagine. That guy got straight up for it, I got dress a very, very simple. I don't know what not go to the businessman. Tichaira? Corridor. Oh, that looks a simple. But make better show off. And the Ticharangu, I know. I know to the man. CK, wait till like Chanfu going to number to get things good. What a munakata. That was my combo roche. Oh, you can take a seat. Thank you. Yes. Segaisha. Ndine urombo zvikuru. Because the electric motor yaurikuda ndotarisa mapepa angu arunditaura kuti aisati yamo. Sha. Saka manje ndoita sei? Don't worry Segaisha mwari. Ndikutsvagira. Sure.
kana tiripo soka usambogaya zvamwe tunhu twese tinogadzirisa tatsoa ichona takagarawo pama-high chairs Chokwadi zveshuwa Oh. because brain dzacho futi dziri sharp Sha, nengotoyamuna because ichi patiyo ndiyo yakatomirirwa kumboko. okay ndiyo yakangoshota pachigayo chete Ndiyo rutongodiwa yakatomisa zvinhu zvisi kumboko. even kana maships edu akanonoka ka I can drive to Mozambique undotora For me. yeah semunhu unenge uchidawo soka unongomuitirawo zvaanenge achidawo anditi Toro chokwadi sure Oh, chaiwopa umbondirasisa. kana wandingakurasisa here anombokurasisa Kumana musikanwe penyu chaipo kimi. kana isi tiri mabusinessmen toita zvinhu zvedu zviri straight ukatadza kudaro chete bhizinesi runoondomuka uzonenge uri munhu wekungonyepa Tingatati zvinoda kufadza musikana chete. mayes tingatofadzana nezvimwe haikona tichifadzana nemanyepo hazviiti Okay. Chana kumboko I think vanosvikufara kana ndaiwana simbiyo iyi. Anombotora hangu kaglasi kemvura. Right. Kuseka icha. Andombofunga mwe musumbo kutora tomboenda kulunch so. Sure. Yeah, better right. So ungafunga kuenda ko. Wow. It can be anyway. I don't mind. Alright. Ndimboenda kustores ndimboona kuti ndikaona here imwe electric motor yakada kufanana neyauri kuda. Alright. Anditeka. Sharp. Yes, honorable. Maskara chef. Sorry chef. Yes. Pane ngirigeni electric motor hii. Now, Regan will not move smoothly then to it. She Oh. to not. Sorry. Yeah. Asal ni cakap kan? Pane customer iri kuida. This one, I don't think tonight. Oh. Nah, no, this one. Bandrita fanaka ndakamboiona kustozo. Sure. Ndizvanga ndamboiona. But I doubt her. Kana kuti tombotarisa tingangoti hatina irimo. Oh. Alright, tikati tangotakura. Sezvinhu zvakawanda ka ungazoziva kuti ndazve kutotarisa. Alright, handiti unoona. Kana kuti mimi ka mofana kutungamira kustozi ine ndoda kumbotora madetails emunhu wacho because angasiya ndinyorera zvese. Oh, that's fine. But ungoro wakachupa. Zvakanaka. Right. Na iwe seka. Mfana apinda muno matiji. Sana pinda. hapana munhu ambopinda pane munhu angosvikogumira padhoka angokanda makisi patsokera. Okay, kamufana kana ndatuma nemakizi emota yangu. Makizi emota? Kuiwe shayo. Asi ndamboona kamotikari yako. Mota? Mota uchaiona mazuva mazhinji sekai. Uchaiona chaiona. Inzwa sekai. Chidaiso. Uchindinyorera ndingirikini madetails akwa.
Okay. Wedza kungoitawo fast. Newedzera kaspeed mbichana. Iwe ndoda kungowanza harari sina. Pane zvandoda kuti ndiiteka. Tofanirwa kusenza handiti kuti muzouye kumba uko kuti ku Ed. aiwa seka zvemapikicha chimbomira chamwana. Mapikicha mangwana. Iwe. Yeah. Kumuswena perception edo? Buda kudhara sitereki na driver palanje asati adzoka. Pandoza ndichamufaira izvozvo izvo. Anenge ada kundijairira mbichana. Oh. Ande ndikupushe. Sha. Nsati ndaenda ka don't forget ka lunch on promise. Aiwa lunch andikanga. Andizi. Ndingakanga zvimwe ikona lunch. Uri saka rega ndiende ke ndokubata. Aiwa ande ndikupereka. Andizika. Coffee and cream, Mora. Alright, kundirekana uchingongopedza ka obva wangoenda kumba. Since it's Friday so. Bangosara ngokwidza one electric motor chete. Oh. Saka ndango. Ya kana wangopedza then wangoenda kumba. All right. Right. Come in. So busy, eh? I'm ever busy. Ndimero kuchava. Unogarikira? Oh. Ndiona mabasa ese? Zvakadhoni. But ndingi inzwa paida. Nyaya ndakataura wati zvinoita here? Zvinoita ka? Sure. Usingatadzine. Chokwadi? Zvinotondifadza. Nditaurire ndingi zvakuda kupera? Zviri kufamba zvazvo. Oh. Right. Ndichaona kuti ndozvifambisa sei. Nakoti ari kanongosvika nokunoonekwa domwe. Chiri kana ine ndichidi. Ndichimbomwe. Pane zvamwe kutaura. Wataurazve? Ndingabvudzi ndinongomirira kunzokamira. Baba nditoda chokwadi ndamuona asika okay. Ndiye wandatotaura naye akandiudza ma-electric motors acho hapana. Oh, wataura naye sika okay iye chai? Ndiye wandatosvikotaura naye chaiye. Okay. Manje mataurirana kuti kudiko mwana? Hapana zvakanyanya zvatambonyanya kutaurirana. Oh. Unoziva sekai mwanangu? Zvemazuva ano aya kai. Kana uchida chinhu ndezvekutozivana naivo vanotengesa vaya. Handikunzwa mwanangu? Utofanira kuinda wakanyatsopfekawo zvakanaka. Ukasvika pakaunda paya uchiita ukasimairi. Oro chinhu chisingatengeswi unotengeserwa mwanangu. Baba tofunga ndichachiwana because ndamboedza kutaura nawo musikauzacho. Oh. Ambonyora here adiresi yako akusiye wambomupa zita rako? Ndatosiya madetails angu ikoko. Oh. Aiwa, zvakanaka mwanangu. Kana wadari izvo aiwa unotengeserwa. Ndimboendesa bhegi rangu. Aiwa, zvakanaka mwanangu. Gringo. Masina seunda. Taswira. Kasumbuona wena mukadzi yaka. Jani. Uyu Baida. Mamona. Abvuma. Ndaona sani nganobvuma. Ndakakutaurira ini mudhara ndikati mukadzi uya ari right uya. Chokwadi. Ari right mukadzi uya uya. Takakura tese nemukadzi uya uya mudhara uya. Usadaro manje. Serious mudhara. Ndomuziva inini. Okay. But chinzwa kayo Gringo. Iyi nyaya yapaida ka. Iri pakati pako neni.
ende handiti kumbonzwa mumwe munhu zvaanozotaura nenyaya paida futi uri kuzvinzwa handiri kupanzwisa mudhara but kwandiri ka mudhara kapari panhau dzemasecrets unozviziva mudhara kuti kana ndada kukipa masecrets ndinokipa mudhara ndasanasundidzira mberi kwepfimbi mudhara ogara ari imomo kana yakadaro zvandichaita iyoyo inenge iri right naika zvokuti handina kana shoko neyo handitika aiwa pariright mudhara pariright saka chirega ndichimbopindawo mbaka naika oright mudhara amaitinga nyanya yematrips ekuenda kuautika nebasa yanyanya saka muda kuti nditese iwo mabhosi zenyaya ziri kuti uri mudzimai wamunhu vafonerei hai babati vafonerei mukataura zvamuri kutaura izvozvo asi moziva kuti pamunofona zvamuri kufona hazvizoitiwo kuti tidzingwe mabasa here isu chete dzingwa mabasa nani zvikaoma siri usaka mara mazvotsvaka mukaswere muchitaura izvozvo munongovafonera muvataurira ka zvamuri kutaura ndochiregera kabasa ini ndizvo zvamunodaka mukuti chii ndati hazvina kumbonaka izvezvi zvokuti munofanira kuvadzitaurira vanhu vacho maiva munei magara muchida kungoronga zvamunoda kuronga munei magara makazvifunga zvichironga chi usaka vamarume achizotsvaga vana mainini izvizvi nenyaya idzodzi newe Gringo ko waitei ipapa papi apa ndavhura do uchizadza mbatya tsvina hira umana sorry iwe next time sasomire kuseri kwedo iyo wazadza mbatya tsvina mai ndinotanga futi kuwacha here sorry ndeibedzi yazara tsvina hira apa chinhonga kaudzosere mudhishi machemo naiwe madhumi haufungi kuti tsamba iya takanyorera tobi yasvika iyaiye yakasvika kudhara iwe yakasvika kudhara izvezvi soka ari kutofunga kuti pesha ari kutomuda akatowira ipapapa atoti tsamba yabva kuna pesha ende vakutodanana kudhara vakutodanana kapesha kachona kanomudawo futi takatowachatisa kwamudzviti kabisira kosara kuenda kumasteps chaiwo chaiwo manje paunozonzi wakuchataka ini ndinenge ndiri kukatering department ndiko kwako kakuchikafu zvikafu muchiitira pamoto ndaikanasikana chiko marini aiwa isai mushonga uya watinoseisa pazvironda konei baba nini ndini apo chahari yangu handisitombozane ndakararaini ndeyatondimutsa payadona ashonga akasapachananika here hari yangu motoinama noti ndoda kuneisa marwa chaimwe yacho iri panze apo oraiti ndichakunamirai mairindi nama henyu baba nini kumambozvifambisa sei kumurume mukuru isaona yangoitika mairindi chaunei murume mukuru anombona zvakadai nama henyu Gringo! Gringo! Baba! Uya kuno. Nzoka Gringo. Uri kuona tsvina yese iri pamusoro pemba? Zvimatombo, zvimaguri, nezvimapepa zvese izvi. Ndoda kuti zvese zvinyatsoklinwa pese pamusoro pemba. Ya. Ndinoda kuti ndizopenda. Nekutseri uko? Yese zvayo, rufu yese zvayo. Pane nyaya apa mudhara. Hapana nyaya. Unoona kuti panhu pakarebera apa mudhara. Iwe Gringo man. Apa ndoda ladha. Aiwa unotsvanga kana. Mudhara kwana. Waitwa seko iwe Gringo. Chinzwa ka? Ndichangokiya ndonondolarwa. Ndio zvinoita munhu womurume ka izvezvi. Chinzwa ka iwe Gringo. Ndichida kuzonoona mukadzi uya. Mukadzi upi futi mudhara. Waitwa seko. Okay. Yuyu paida. Kaka. Makatozoshinga paya mudhara. Iwe unosaka iwe. Kana katisaita chinhu.
handimbofinda karigera yes sezvazviri mudhara kutyini unozwa mwoyo wapinda mudharaka naizvo zvinoita kana unoenda kudzisondoka akana denga waipinda watanga ndikutaura zvesiwa mudhara mazuva ano kana wafunga kudhisaidha kuti ndikuda kuita hedhen chibva wagara uri hedhen wafunga zvekuti uda kunamata oita zvekuita sei zvekunamata zvinomwe anoti kubhawa mafurumemba kuchechi mafurumemba hanyatsozivi kuti mudhara mazofunga kabhindoko kekumba ari aiwa ndingonama iyo yamene nokuenda putseni ndiri maipunza asi maipunza muchida aiwa iyo extend yaiti okay handatu hari tukawanda pamba topedzera twakubohwa aya mudhara bwana kumda ameno ladha renyu riya muchinaro here ndinaro muridari ndandatumwa nemudhara uyu hanzi izondikline pamusoro pemba here vada kuzopendwa matiles saka ndandiri kukumbirawo ladha iro ndakunotora kuseri ikoku isomboritorako pakona paya alright mudhara ndariona ati kurema hapana mukomana wamungandipa anondibatsira aiwa enda wega gringo mudhara gringo waitei gringo sorry mudhara ndatenhaka chete uchitena uchiputsa hari dzawaridzi very sorry mudhara ai papa siya ladha iroro itosiya soradha ndogosiya aiwa siya ladha ndatora kari isa ladha pasi ndatisiya ladha ndatora ibva pano usadzoke futi pano azvinzwa Yanamika here hari yangu babani. Iwe dzichinamika kwaniko dziri kunetsa idzi. Zvamunenge matoputsa hari dzangu dzese pano babani. Ndiye Gringo wako aita izvi. Siyana yena Gringo. Munongodededzera mwana zvinhu zvese mazuva ese inda. Manje babani ndadzese kuda here hari dzangu. Dzichanamika here. Hanzi amene kuti dzinonamika here Mailini. Asi nhasi muri kundishura babalinda. Ndichikushura nchiti dzaputsika. Chirudzi. Iye mwana wako kaGringo iye. Ndipe hari yangu ndiname ndega. Chipinde mumba umo munobika imimi. Ndichibikiswa nokuti ndaputsa hari. Muna zvamuri kumboita pano panze makoni vachienda mumba munobika umo. Ndinamire ndega hari yangu. Ndotangira nepavedu. Yes, madhumbi. Esi Mbudziyadhira ndeipi yako? Hapana ndakokakuwa chawo. Ii shamwari matenesi acho anga anyanya. But iwe asakara wakuda manyowani manje. Chazotengana ndawana mari kuzvinezvi shamwari zvakandichanyana. But madhumbi unomboziva chika? Adaenda ndine mari iwe ndaikuroora. Kundiroora iwewe? Chaizvo. Hada. Mari iripo? Ana Mbudziyadhira. Hodo. Kanganwa zvako shamwari unomboziva kuti nini chi ndicharoorwa naFirimoni iwewe waita mufana unzanimbokuwachira zvangu aiwa siya ndochendega siya zvako but iye Firimoni wakabva kuti zvandokuitira zi iwe chakakosha rudo ndikutsaurira iye naFirimoni tinodanana unongozviziva iwe ishanje chete dzauri kungorodzeko iwe handitoti handina mari chete dai mari yanga iripo hapana zvawaimboita here uchiri kuziva zvawakainga panapa herewo ndandichambozora aiwa titambe tichidaro shamwari iye nezvawakuitisoreta basa rekuyemedzekerana nana madhumbrawo ndo zvawakawinga pano ndizvozvo unoswera uchinetsa nana madhumbe wana madhumbe dzaachemberedza zvichembererawo zvadziri unoswera unetsana nazo mwoyo warwadza hakuna munhu asingadi kuramba ari kasikana ukomana haiwa munhu kana achiro muchecheka asingadi baipanamaatari tiende kuseru ndinokupa basa rekuita because ndiri kuona hauna basa iwe ungatadzosimudza ladha iro riwega iwe Mbudziyadhira uri kuona zvawaita papapa madhumbi sorry sorry kuti sekuchino uchindirasira zvinhu zvangu so ndarisimboona madhumbi hauna maziko aiwa ndokuwachira gondwari sorry hausatedzi sorry
ngasizvinewe madhumbe ndouya nazve wewe. aiwa wakuita seiko futi iwe ladha ndoda kuti urishandise kubvisa marara ese ari pamusoro pematiles apa saka rufunga ndikabve neladha kwese kuya uzogadzika panapa haikona kupusa kunge zimbaba remasvosve mufana ndoda kuti ukline pese padenga apa sumudza unoita zvenungo panapa ya rasimba uri kuzviona ndiri kuziona handikutsvagirei chimutsvairo akadari panapa mutsvaire pese padenga ya mufana zviri kufamba pari kuita ka panopera mai manje ndoda kuzodzoka ipapapa wanyatsopedza kuklina zvese izvi naika zvazvinetse manje zvese nekuseri kawo haiwa ndinoita handiti small job orit ndiri kudzoka mai manje rega ndimbondoona musikana wangu pamusoro apa naika haiwa mufamba zviripo orit mufana munodzoka panyatsoita right ita basa sebasa mufana basa ndinoita okay ingatati tapesana shamwari uripo over kweorit ndiripo shamwari konda kunzi rakatonzi iriripo manje taro waitoda chero zvanaka manje urikuona zvabva zvanyatsaita mechine rako iyi zvekuti kana vanhu vakatoona pamagirosi aka vanonyatsotaura kuti giringo natombi naso wakarowa simati uri kunzwa inonzi wakasimata wakumwa nawo wakarowa simati imwe yakapenga apa shamwari apa handidi kunyepera wena wagudhuge nyaya yangu kubva nhasi wagudhuge nyaya yangu chaiyo chaiyo but maya vata mugudhuge wangu haunozonimakisa pamabhebhi ndikapamba newe ndakambokumakisa pamabhebhi rini futi wakukangana kuti ndindotoita kuti ubatire mamwe mabhebhi ari bhanya inini wakundikanga mwaka wazozviona kuiwe chimbonyatsonditaurira shamwari ndiri kunzwa unzi waakudanana nanhingirikini napeshi ichokwadi napeshi undu zvakataura ne ndiri kungonzwa zvichitaurwa ndiri kunzwa kudanana napeshi shamwari peshi andinetsa andisona peshi ndaona problem chaicho nemusikana napeshi ina handimude pati pese pandendiri shamwari akakusona handimude wandoda ndiana shamwari ana ndiye wandoda manje peshi andidisturba tundu kwako twese handinetsa ndashaya uzondiita sei kuti handirambe peshi but hazvimbonetsa ufunge ini ndinombosanganawo futi nemabhebhi akadaro but hazvimbonditorera time kumuramba iye ndiandotanga kutondiramba kuti amayazi handichakuda nezvako blas zvishwa ukaona zvakunetsa shamwari unomboita fanika dzakusiya brain uita fanika dzakubatana naso seizvi aizvi unoita fanika munhu akurwara nepfungwa iwe waumwe wangu iwe ndakuudza kuti wagudhugenga saka ndichamboregedza kubatsirawo pane paunenge uchida tomboti bhebhi riri kubva nechekukoko ubva waroona so nyatsoona ndo bhebhi riya riri kungokunetsa uyo usingaridi ubva wavhura ziso so rusvike wazviona voti oi bhebhi uri bhanya here bhebhi my darling rinoramba bhebhi rinobva rakutiza harimire futi ipapo ndakagara ndizonauti ndingapinde naye unotobudirira imboita futi handinyaso oi bhebhi uri bhanya here bhebhi my darling ipapo ndopanga pekupedzisira apa ndo pekuti anobva aramba iwo nyatsotarisa nendisaka ai bhebhi yes bhebhi uri bhanya here my darling kachaumbozvinoita yaumbozvinoita aiwa anoenda hamiraizozo but ndariziboka unozongoedzera panje ubuditsa ziso rese paubuditsa ziso apa kunze miratoni ubuditsa ka pekupedzera pekunesoti oh my darling azviwechoni unzikisa aipa panobva aenda apa taithingi inogona kuita anobva arova pasi inogona kuita saka shamwarika indokuona zvirega ndimbochinja because pane ka ndandiri pakajeni so kasmall jeni airipo saka ndozokwana ini peshi ndikangomona ka ndinongomupinda nekwako iyi alright samwari okay thanks
Yes, kana meni sekai. Yes, can tete. Maka mchatondishaya. Koma kanangepi zvika? Ndokuenda kwamaijiwa kunogadzirwa musoro. Oh. Kuri kuenda ipi? Ndinototi nditongopfuura nekumba kwenyu. Oh. Andiri kuenda kulunch. Yo. Lunch waiko yamabva mauya uzotiparidzira kudai. No tete. Munoziva kuti ndakanzi nasikauke ndigadzirira ari kuya kuzonditora nemotikari yake. Nemotikari? Tikaenda kula. Muri kuita wapi kwa lunch yacho naiseke? Oh, tete. Handizive. It's a surprise. I don't know. Akangonditi twenda kulunch, but I don't know kuti hotel ipi ari kuenda nini. Hotera? Mainini zvakaoma. Tete. Asi muzowoka mainini. Kuti kana makufamba navanhu vakaita sana Sigauke vai mabusinessmen vanhu pamusoro muzvibata muratidza kuti muri munhu akabva kuvanhu musazotinyadzisawo tete ingwani ndiri muzukuru wenyu wani munonyatsondiziva mamiriro angu kuti Sekai yakamira so tangoti kakuudza mwana upedzisira mainini no tete munonyatsoziva kuti amainini havadaenda kwamaijo ndikapedza kupera nhasi kuruku okay rega ndinomirira ndingasiwe narobasa Kondi. Alright. Musho murete. Ndorete. Chinzwaka paida. Nditaurire zvizvo zvauri kuda. Then ndokwanisa kutengera ini. Nemari nei? Ai kazi. Ndatitaura zvauri kuda iwewe ndokutengera. Ine zvingandikuda address. Okay. All right. Kana baba dari pargate. Yeah. Mira shamwari ndoda kuti umuone akati ari kuyazondipika pakona panapa. Sekai ari kuya panapa? I'm telling you ndoda kuti uone chetewo vhiri mota shamwari. Ari kuya nemota panapa? Sekai anonoka ngakuti ngakutozomuonawo chete. Mira chetewo anosvika. Sekai kwenda kuhotewa ipi ine? Surprise. I would know. I don't know. It's a surprise for me. Maybe Sheraton. Maybe holiday inn. Izvako sawira waita luck shamwari. Zvakaoma shamwari. Asokagona ndizvozvo shamwari. I just want you to see that guy. Not muone. Akaoma. Ndofunga akapenga ndikamuona ndofunga akapenga shamwari. Anda kutombomuonawo anonoka ngakurumidze mani. No wait. Akati anouya manje. Akati anouya manje. Sekai hawakaita laki wewe rinotomboita here laki racho zvako Sekai shamwari chatisaona zvirubva noko shamwari chifuti hatibve munzira shamwari vanhu vakaita singa vanhu vatrust inini hatimbodi kuti marakamira munzira na zvikomana zvinenge icho chiri kuuya kwecho Sekai Saska. Ribo. Yes. Unozivana? Ndo Mr. Sigauke nchikudza. Oh. Sha, komotikari wasiyo? Shamoto yafa shamwari. Izvo zvindatoisiya murodhi so. Sha. Saka hotelo manje toenda nei handiti supposed kuenda kulunch? Hai, dauti kuti zvehotelo zvichaita nhasi. Zvinenge zvapuresa. Manje toita sei? Hatongonai kutamba. Since ranga ringori zuva ranga takangosetawo pasaidi tongonai kutamba. Takuendeni. Toonana. Oh. All right. Ndiani wako? Friend yangu. Saitoriwo nemukomana. Inge yangoperawo basa iyi. Iwa zvine izvo zvawakutaura panapa but tanga tikanyatsotaura kuti tikuenda kulunch one. Kuti hatisi kuendere tiri kungoenda. Ndomari kanisekaisa. Kugara panapa ka. Sha, nobhowa sterekiwo. Indawo. Dai ungoti tiendedwe nemalifts kuhotel and I don't mind. Kuenda nemalifts kuhotel? Ndipo pano tatosvika pahotera ipanapa. Inonzi Mupfuti hotel. Pane mahuswa iwaye. Uchajaira. Tumwe tunhu ndetwekufanirwa kujairirawo. Ndomobhowa nambozoti ndozvauri. Ndara kana pasapa Sekai. Wakazvarirwa mumba yeuswa. Ngakuremo mauda kutiza uswa nhasi. Ko zvine basa ezvo randinonga mutaura. Yogara nechipapa. Uyaone papa panenge pane comfort yeuswa. Ndogara awo nechipana. Oh yes. But unobhowa stereki. Sorry Sekai. Ndinonga nyatsondibhowa zvekuti nyaya.
madrinks ndauya nawo ndiri kuchaiti chori kunyatsochema chaicho chaicho seka ichi chingwa mune chimwe chebrown but mapisi ndandadambura kudhaya kuzoti white iwe unobva panowane mata mabhururu kuzoti majarini saka uruda chipiwo ndicho chichochi aizvo chikafu kachekuti tidye shamwa sarago wakadaro uri kuzvinzwa inini siyana neni anambozoti uri bharanzi rakadai ndicho chichochi chindo inonzi laje siyana neni shamwari ndaenda sekai sekai haikona kudaro kana sekai Mfanelo, aunyari kuchadza kukwira paladha. Maswika ndakuburuka bhiga. Kuburuka kwepi. Era kutoburukawo zvangu. Ko Madhumbe aenda? Ariko kuseri uko. Ndaidze. Madhumbe. Madhumbe uri kushedzwa iyo. Uya kuno. Hello. Hello dear. Uribo. Devi yako. Hapana shamwari. Chichirikuita. Hapana shimanga manga. Kuenda murogira mufana achitatarika pano anokuwara uyo hagonokwira pamusoro paladha. Imi ndanga kutoburuka naye bhiga sindamuchida kuita manyemwe nevakadzi. Iwe wanga kuburuka pasina kana kuklinwa pamusoro apo. Ndezvemanyemwe zvawo. Iwe wabhanirira dzemai manje kuseruko. Rega tichikuratidza isusu masoja kuti panokwirwa sei pana. Muruda kuklinwa pada kutoklinwa zvako efrimoni. Pada tachipinda zvese izvo. China isiri pamusoro apo ndoda kubviswa iyoyo. Okay. Saka iwe wogadzirira ka tozoenda kutauni kuya kushopping. Alright. Wongotononoka ufundi. Alright. Keza ndinogadzira ndoeme manje. Alright. Shopa. Manita Kambwe. Iwe muzukuru. Ndiwe wati unoziya shortcut nzira. Zvino ndiri kutoona kuti tarasika taamusango chiona. Rega zvenyu kuchema mbuya. Nzira tikunoiona pamberi apo mbuya. Uchatoita kutotsvaga kuiona kwacho. Iwe kaiwe dai uchiziva zvako kuti ndafa nenzara sei. Ambuya, zviri zenzara kwenini ambuya. Zvakuita mudumbu mangu makuita kupisa kuchita kubaya mbuya nenzara mbuya. Dai ndanga ndaziwa ndauya netunzungu. Zvichokwada mbuya. Ndingadai tatoita basa. Mira usangorata fambira mbuya. Ndopa ndaona kuti zvinhu izvo zvambuya zvachinja. Kana kusangana nemuti umwe chete mbuya unomuchera kumana. Midzimu yangu. Ndioneiwo. Tapera nenzara nemuzukuru wangu. Ambuya. Zvadzimu pakadai ambuya hazvishandi ambuya. Maskera here. Maskera sei? Maskera sei. Batsira inei. Iwe uri kuda chi? Nda pentura. Iwe maonde $4, my apples $5. Inga unenge uchatopedza musika wese. Aiwa, nangotora zvichete izvi. Oh. Tatora maputi. $3.80 maputi. Mari? $3.80. Amai. Mkuasha naye. $3.80. Chibage chatiri kurima muno muZimbabwe ichi. Mkuasha. Ko zvakaipeka ndorara mwedu. Aiwa mai, aiwa. Ngomera munhu wese. Dai mama switso kana pa $2 apa. Mkuasha mema ndikuwadza. Matondibaya chaiko. Oh. Saka zvako zvakwana. Tochienda ka. Aiwa kwechibhadhara. Oh, Kubhadhara? Sorry amai. Amuni kana wefodya chaiwa anonetsana ka. Ukapuwa wakabatisa fodya ka. Unobva wakanga moda kuenda zvese nemechi. Chikwama. Chikwama ndo chandiri kunyoedza kudai. Sanga chikwama ndo isa mupocket jacket upside down. Ipi iyi. Iyo seri.
Oh, ndachiona. Kana nini anenge yarova. Chikwe. Mari yacho handisi kuiona. Yeah. Handisi kuiona mari yacho amai. Ndofunga ndaisiya pandambosiya chikwama ndo panda. Amai kurowa unokuziwa here. Sai pasi. Siya. Torera zvenyu. Iyo mari inozoita kubuda ndekuba. Iro rarumwe randisi kudida ke. Rarumwe randisi kudida mukwasha. Mungangotoreka mukwasha mufunge toda kutonditsamwisa. Tati tingodzosera kana iro. Mukwasha handidi. Kwandite mamai munenge maponesa mweya waMwari. Mukwasha ndinomuka 4 o'clock AM inini. Ndobhadhira $24 kuenda $24 kudzoka. Makudzoka makunditi hamuna mari moda kutora apple rangu mara. Azviite mukwasha. Handitomboda musatomboda unditenha zvenyu mukwasha. Ndopandiri kubvunzira ndikati toita sei? Kana zvechisiya mukadzi wako. Kusiya mukadzi pamusana paapple. Handina kamari yacho. Musatombonditende zvenyu handiti ndinokureberai pano. Nopfeka jini zvemara. Iwe sara musikana iwe ndotsvaga mari yangu handiti zvekutaura nemi. Oraita seka idhundwari. Chisara akundomhanya ndonotora mari yacho ndoyanditora. Sara iwe. Sorry Samwari. Sara. Ukurumbidze. Sanyara murume mukuru wekwetikabhatyi muchinyengerwa navakomana vamunoti vane mari vasina mari. Wapwere vana vaduku wanga uchindiseka pano kuti hakuna zvinonzi wadzimu. Iye zvino waakuzviona waakuzvibvuma kuti kune vadzimu. Ko tipe zvisi ingomwaura ndimwauriroka. Naiwe muzukuru wangu bata ndechenyu chese ambuya chese ndechenyu. Iwe kunaka. Fanano pengero. Oti pasenzera akusiya ladha futi papa. Wamwona zvigogogo chaizvo chaizvo. Manje nebhachi so. Hello, Danny. Chipuruka tiende kashamwari. Kusva pasina lati. Pana kalati apa. Koma ndokuruka sei papa? Nditombozivena unakona munhu achiora here papa. Nayo Mbudziyadhura.
chingone chamunongondishedza koma. Ah. Ndiwabvisa ladhera. Asi unondiswera ladhara ndasei ipapa nai manje apa. Ndiye aritora uyu. Bigazi musadaro imi ndatora nguwa iko nai. Wadi kumutsiura iwe Filimon pawamona achitora ladhera. Nai zvako iwe. Raigwenda kupiko ndiye atora uyu. Chiburuka chiende shamwari nguva dzapera. Manje ndiuburuka sei ipapa pasina ladhara. But hazvineteka Bigazi. Handiti muri musoja. Chingoroeka pachisoja jamba ichokuchopa munenge matoburuka. Jamba ichokuchopa. Iwe kana musoja ajambi pakadai mani apa. Tsvaga ladha mani. Iwe Filimon handichamira kaini time dzapera idzi. Kuenda madhumbi. Ndodzoka pana pamanje nje ndakuendei. Ko madhumbi. Ndokuperekedza zvako ine. Nehovhorosi yako iyoyo. Aiwa ndokuperekedza. Filimon ndakuendei. Uye hande mbudzi yetu. Hande. Bigazi. Ndokubata ika. Zibla zasi bunai. Because hazvisi kumbobatsira hapana kana profit yaunombowana munhu kumudza hambonzwa hapana zvekuita madzoka mari yenyu yamai koma kutora mamwe vabhadhara kai apple vaneramadya ndabhadhara kai 1 ko indohoyo nemari shoma handina mari mari yakapera tichiwakisa imba yangu zvaunoita zvinobhuwa stereki ende nhasi wanyatsondibhuwa sorry shamwari but imimi amaika chiko muzive kubata macustomers zvakanaka usambodondityisidzira next time tikawatinotenda panext tenga usatombodondityisidzira handimbokutya kana kumukira kunorwadza ungwe tikabhatyi kakapendekera konako chienda iko matochikwidza bp dzedu pamwe chienda ukoko Yes, Lobby. Just tell my magazines and walk up to an Anna. Yes, baby. Yes, baby. How are you, my darling? Yes, baby. Yes, baby. Yeah. Naduno shalare. Abati sabish. Sakin gujine miyati green. Iyo usapinde neladhara romuyadhi mangu wazinzwa mudhara ndidapinda kudhara ndatisiya zvambonyanyita sena stop wazinzwa ndatisiya ipapo siya pasi ladha uende rega ndingosvitsa ipapo mudhara iwe no ladha renyu iri mudhara mangaita basa Babati, imi mukaikani imi inzwa izviri kuita padenga inzwa ichiri kuti gubva denga hamusi kuchinzwa handina zvandinonzwa teererai kana iyi mukuchinzwa ya ndichinzwa zvinhu zvinongofamba-famba izvi unoziva kana mazizi anongofamba-famba usiku saka musanyanya kuvhunduka nazvizvo aiwa kana aiwa udai kana unoona kuti chiko imi kanai hapana kana izvo zvatingabudira apa aiwa imimi hararai kana ndikazoona zvanyanya kunetsa ndozobuda tototarira ati mukadaro iri nai kana zvazonyanyisa tobuda rangai mungoti netsa zvisina basa ende handiri murume wangu ndabuda panze tingarare zvichidai
siya kumana zvanditirwa nemadhumbi kundiginowo here so inini mundanda inga iye panapa kuchina naMbudziyadhura shuwa Mbudziyadhura uyu anonyepera kwemunhu akanyarara basi Gringo ari nani atonditorera baby shuwa ende futi ka nayo kuri kuitei pamusoro pemba yangu kuruka nezuro maiti atenda uyai muone mashure ari kuno uyai mundionerewo please aiwa zvakatoomera onai zviri pamusoro pemba izvi Kuri kuitei pamusoro pemba yangu? Ndakapira pana mbuya nezuro ndandatadza kugalada asi unondishurira imi babati ndio mashure ndiye aita noise kamadeko muno saka paya hatina kurara kaizvo iwe madhumbi asi firimoni here mukomana wako ari kudai pamba pano mama jega ikwanisa kuti akline pamusoro ipapapo iwe vana Gringo ndo vanakati inini ngaakline panapa because ndoda kuti ndizopenda imba inei uye ari kudeya vana Gringo vacho vakatadza kukwira paladha saka iye ndeyega itokwanisa kuti akwire ipapo ini zvandinoitirwa pamba pano ini ndazvitadzawo ini ndatozvitadza Gringo mashura chaiwa ndatotonorwa pano ese ndakatadza waakurwaraka ungarari pamusoro pemba wanzichikirina wazonzichirara ipapo iwe musoja ipo asingagone kujamba muchiripo bigasi iwe uyo mudharai kwakanaka here konomukirira pamusoro perufa koyo ndiani ndiani nayo anonzi Mbudziyadhura mama mbudzi yedu ndi Mbudziyadhura uyu maiti mwana wakwana iya toimoni